Right, inini ndanga ndiri kudriver ndichiteera kumashure kwerori. Saka rori iri ranga riri kunanga towards Macheka. Saka rangotanga kubuda rega murodi. Rabuda murodi. Uyu munhu anga ari kufambira kuopposite. Handizvo. Indatomuona atrai kutiza asi rori rabva rangomunanga. Driver werori I think ngarara. Ava baba ndo vazoti rarova munhu anga arasira tomuchera achitiza asi akundikana. So English wanasema mambo nani hapa? Mambo ni nini? Hapa bwana steering load ndio inachomoka tu ikanivuta. Na steering yaloka. So Okay. Which car? That flat. But were you speeding? No. Where are you coming from? Congo. Congo.